vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ininiwo ndiri murume ane makore 39 ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri muno munyika yavatorwa. Kubva zvandakauyawo kuno kuSouth Africa handina kuzombogara ndadzokera kuZimbabwe zvekare. So ndakati ndisati ndauya kuno kuSouth Africa ndainge ndiine umwe murungu wangu uyo wandainge ndichishandira. Saka murungu uyo ainge achiita zvefisheries but aiwanzokuita zvepoaching. Iye ainge ari supplier, achisupplier mabutcheries akawandisisa zvekare, ainge achisupplier nemasupermarkets akasiyana siyana. Saka nguva zhinji zvinhu zvake ainge achiita zvinhu zvaizvo zvekuti zvinenge zvisiri pamutemo, achiitira kuti maprofits ake aanenge achifanira kuti ange achizowana, maprofits acho ange achizova ari pamusoro-soro. Saka nguva zhinji taibva tazotorwa tobva tazonorara tichipocha mumadhamu akasiyana siyana, madhamu ekuti haatendedzwi kuti vanhu vange vachiredza hove imomo, asi nekudawo kwekuti iyewo ainge ari munhu wekuti ainge achizivana nevanhu vakawandisisa. So nguva zhinji taizoti paya patinenge tichitoenda kunopocha zvinenge zvichitozivikanwa kutoti ningi nevakomana vake vari kuenda kudhamu rakati, ndo kwavari kuenda kunopocha usiku ihwohwo. Ende taitokwanisa kutoenda nezvikepe zvichitopinda, mungava mutori muma-national parks. Mushure mekunge tapedza kupocha, dzimwe nguva taikwanisa kutosiya tatochengetesa zvikepe zviya kune vaya vanorinda ma-national parks. Ndo business model iroro rainge riri remurungu uyo wandainge ndichishandira. So taizoti kana tasvika kuya kwatinenge tichida kupocha, isusu taiwanzo kupocha tichishandisa manets, asi nguva dzedu zhinji tainge tichishandisa umwe mushonga uyu taingomwaya mumvura, then hove dzaibva dzazongopapamara pamusoro pemvura, tobva tazongoita zvekuzongotora hove dziya tava shandisa manets aya. Asi mishonga iyi imwe yacho yainge iri machemicals, then mimwe mishonga yacho ndinoona sekunge mudhara uyu ainge akatoromba, because zvaiwanzokuita ndezvekuti dzimwe nguva taiti paya patinenge tabuda tichitoti tiri kutoenda kunoredza hove, then usiku ihwohwo aikwanisa kuzongotora 1 bucket. Mushure mekunge atora 1 bucket rehove obva ati fambai muchipa vanhu hove idzi mahara. So vanhu vainge vachitotiziva kuti motikari yakati imotikari inotengesa hove. Taizoti paya patinenge tichitenderera tichitengesera vanhu taizopa vanhu hove mahara, asi iye mutemo wake ainge achiti hove idzodzo hataifanira kuti paya kana munhu atenga tobva tazomupa mbasera tichiburitsa hove dzinenge dziri mubhaketi iroro. No, hataifanira kuti tinge tichiita saizvozvo. Taifanira kungoti kana tikangosangana nemunhu kana kuti munhu akabvunza maprizes ehove, tobva tazovhura bhaketi riya tobva tazomupa hove idzodzo. Asi mukoma, handizivi kuti ingava ingori coincidence here, asi ndakabva ndazoona kuti nguva zhinji iye mudhara uyu aizongoti kana kuri kunzi tikafamba naye, the last time pamunenge makambopa umwe munhu, just a random person, hove dzemahara. Asi kana kuri kuzonzi mukazotenderera muinaye murungu wenyu, ameno kuti aizoziva sei kuti tinenge takambopa munhu iyeye hove dzemahara, aizotodaidza munhu uya obva ati ambuya kana kuti munin'ina uya utore hove idzi. Asi ndakabva ndazofind out kuti kune vamwe vanhu vatatu vakazoshayika mukoma mushure mekunge tavapa hove idzodzo idzo dzainge dziri mune rimwe bhaketi ratainge takaudzwa kuti kana tafamba nebhaketi iroro riine hove hataifanira kuti tinge tichizotengesera vanhu hove dzinenge dziri mubhaketi iroro. Taifanira kuti tinge tichizongopa vanhu mahara hove idzodzo. So kune vanhu vatatu vakashayika mushure mekunge tavapa hove idzodzo. So I just suspect kuti
maybe mudhara uyu wandakamboshandira anenge aiva munhu ainge akaromba. Ndo nyaya yangu iyoyo mukoma vedare. Ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndakamboita zvepoaching, taenda tichinopocha hove, ende taiti kana tapocha hove dziya tichishandisa mishonga, then bosi vedu vaizotiti iri bucket iri rakazara nehove, fambai muchipa vanhu hove dzacho mahara, musakamuchira mari kana mapa vanhu hove idzodzo. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri kuda kukuudzaiwo zvakaitika mugore ra2016. So ndine imwe hanzvadzi yangu uyo ainge achigara achishanda ariko kuSouth Africa ikoko, asi akazoti ava kuSouth Africa kuya ndokubva azosangana uyo akazova murume wake, but akazosvika pakushayika asina kana kumbogara abvisirwa anything. Zvekare vainge vasina kumbogara vakaitisana mwana, asi mafiro akazoita hanzvadzi yangu anondirwadza, because hanzvadzi yangu akafa I think kuti ma-injuries aya ekuti ainge ari munhu wekuti aigara achingorohwa, so ma-injuries acho iwawo I think kuti ndo akazokonzeresa kuti hanzvadzi yangu inge ichizosvika pakufa. Vachigara vose kudaro mukoma, each and every day, each and every week taitofanira kuti tinge tichivagadzirisa, because iye murume ainge achipiwa mari yake on a weekly basis. Saka Friday yoga taitoziva kutoti ma-phone calls aitopinda ende vanhu vanenge vachitonetsana. Takambotanga tichazama kuvagadzirisa, kudzamara tatoona kutoti vanhu ava vose vari tu havagadzirisiki, because umwe neumwe anenge achingoti inini ndini ndiri right, uyu ari wrong. Ende vachinetsana kudaro waitonzwa pamafoni kuti vanhu vekuti vanenge vachirovana, ende uye murume wacho ainge aine kahunuka yake kuti mukunorovana nehanzvadzi yangu ainge asinganzwisisi kuti munhu uyu wandiri kurwa naye munhukadzi aingorova chero paanenge anzwa kuti apa ndo pandinofanira kuti ndinge ndichimurova. Takazongogumisidzira tazosiyana navo, because taiti kana tikazama kuti tinge tichibvisa hanzvadzi yedu nechisimba, but iyewo semunhu ainge achida murume wake, munhu aizongotitiza obva azodzokera kumurume, because pane paainge akambouya kumba yainge iri Christmas, ndokubva tati iwewe kuJoni hauchadzokeri, because tainge taona kuti munhu ainge aine ma-injuries. Uchitoona kutoti ma-injuries awa zvinotorakidza kuti munhu akabva mukurohwa, asi akabva azotitiza. The next time around paakazotifonera akabva atiudza kuti ainge adzokera kumurume wake ende vainge vagadzirisana. Ndo patakabva tazombotanga kumuignore as a family, but akazoti ava kuda kudzoka kwatiri kuti ange achitiudza dzimwe nyaya idzo dzaainge achiti pane zvandiri kuda kukuudzai hama dzangu kana ndikazongokaruka ndafa. But semunhu wekuti ainge akatiitira ustabhoni wekuti tainge takamuonesa kuti tarira uone kuti hapana kana chauri kumboshingirira pamurume wako iyeye, because kunyange isusu tichizivana naye, but pamutemo chaipo isusu hatitombozvizivi kuti iwewe wakaroorwa, because kana ainge achikuda sematauriro acho awo aanoti anokuda, angadai akaunganidza mari obva auya at least kuzongokureva kana kuzotokuroora chaiko, but mugere ikoko muchingochaisana mapoto. So as a family ndo decision yatainge takazviudza kuti from now on hatidi kana kumbonzwa anything chinobva kwauri iwewe, chimboita zveupenyu hwako, then isusu tozoitawo zveupenyu hwedu. But at that time dai tainge takagara pasi as a family, zvimwe kuda dai mwana waamai vangu achiri mupenyu, but at that time tainge tatomuramwa. So takazongonzwa kuti hanzvadzi yainge yava kurwara kuJoni ikoko, then ndokubva tazombotumidzirawo vamwe vanasisi variko kuJoni ikoko kuti vange vachienda kunomudongorera, because ainge ari kuchipatara. Asi vanasisi vakabva vazotumidzira a report back vachitaura kuti zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka. Mukoma takatanga
kutsvaka mari, but mari yakatadza kubatika. Hanzvadzi dzangu dzose dziriko kuJoni ikoko dzakadzingwa basa in 1 month, vose vakamiswa basa in the same month, zvekuti takabva tatanga kurohwa neimwe nhamo yekuti kunge kuchiwana munhu ainge achikwanisa kuenda kunocheka hanzvadzi yedu iyeye painge pasisina. Apa isusuwo tainge tiri kuZimbabwe, kuti unge uchiwana mari yekuti unge uchienda kunoona hama yako iri muchipatara iri kuJoni ikoko, zvinhu zvekutoti rinenge ritori gomo raunenge uchifanira kuti unge uchikwira nekuda kwekushayika kwemari. Saka tainge tichingotiwo pano nepapo murume wacho ndiye ainge achitipa ma-updates. Vanhu imhuka mukoma. Murume uyu zvaaita ndezvekuti iye ainge achiti paya paanenge aenda kuchipatara vainge vaine imwe n'anga yavo iyo yavainge vakamboshanyira iye nehanzvadzi yangu vachitsvaka mwana. Saka hameno kuti vakazonotaurirana sei hanzvadzi yangu isipo, then ndokubva azotanga kudzidziswa kuti aikwanisa kuti ange achizoshandisa hanzvadzi yangu kuti iye ange achizokwanisa kuita mari. Saka apa hanzvadzi yangu payainge iri muchipatara iri in a critical condition, ukuwo murume wacho kana kuti chikomba ichi chainge chichiuya nen'anga vobva vatowedzera kuti hanzvadzi yangu inge ichirwara semunhu wavainge vachida kuti vange vachizochekeresa. So sezvisinei hanzvadzi yedu uyu akabva azongoshayika, akangoti achingonoshayika semangwana. So the previous day imwe hanzvadzi yangu yainge yatondifonera ichindizivisa kuti murungu ainge akamufonera ndokubva amuudza kuti ainge achida kuti ange achidzoka kubasa. And you know kuti varungu havazokuudzi zvako kuti vainge vakaita mistake, but zvinhu zvekuti takatoti harisi shura iro riri. Then the following day ndo patakabva tazotanga kureceiva mafone calls ainge achibva kune chikomba chiya chichiti icho chainge chafonerwa nevamwe nesi, chichiti chainge chakasiyira vamwe nesi mafone numbers acho for ma-updates. Saka nesi vaya vainge vakachifonera chikomba ichi vachichiudza kuti chaifanira kuti chinge chichiuya kuchipatara. Then takazomirira mukoma kuti tinge tichinzwa kuti kwainge kuine nhau dzakanaka here kana kuti there was something that had gone wrong. Then chikomba chiya chakabva chazotizivisa kuti munhu kwainge kusisina. Ndo message yaakangonyora semunhu watainge takaedhawo pafamily group, akangoti kuno munhu akusisina. Ndokubva atoti mukoma zvinhu zvekuti zvakatirwadza zvekuti takashaya kuti toite sei. Kubva ipapo munhu ainge ava kusabatika pafoni, because from there on takabva tati zvino sezvo iwewe tainge tichiziva kuti ndiwe wainge ugere nemwana wedu, now that mwana wedu uyu ashayika, unewo plani here dzauchange uchizoita kuti unge uchizounza mutumbi wemwana wedu uchibva nawo kuJoni ikoko, kana kuti uri kutotarisira kuti isusu sehama dzemufi ndisu tiri kufanira kuti tinge tichicontributa, because munhu uyu tainge tatofunga kuti tinge tichizomuripisa nekuda kwehondo dzose idzo dzavainge vachigara vachiita apa nekuroorana vainge vasina. Kubva ipapo munhu takabva tatoita sekunge ndisu tainge tamukanganisira, ainge ava kungoti paakaona kuti tainge tanyanyisa kumupa pressure, takarohwa nehana munhu achito-exita group kuzoti mafone numbers haachapindi. Kuya kwaainge achigara takabva tazotumidzirawo vamwewo vatainge takatsvaka kuti vange vachiita the go between, vakabva vatosvika kuya ndokubva vatoona kutoti munhu ainge atotama, munhu ainge atiza. Apa munhu ainge ari kumochwari, hanzvadzi yangu ainge ari kumochwari. Mukoma takatambudzika ndisu uyo tikabva tazotanga kuunganidza mari, because mari yainge ichidiwa ipapo yainge iri 25,000 rands, because hanzvadzi yedu uyu ainge asinawo passport. Saka painge pachidiwawo mari dzekuti pange pachizoitwa madhiri kuitira kuti mutumbi wake unge uchizobviswa kuJoni wobva wazounzwa kuno kuZimbabwe kuzoradzikwa. Mukoma zvinhu zvekuti zvainge zvakarema, but takabva tazongotengesawo zvipfuwo vainge vainewo mari vachiwedzerawo pamari iyo yatainge
tatinenge tawana mushure mekunge tatengesa zvipfuwo ndo mutumbi wehanzvadzi yedu pawakazouya. Takazoti tatora mutumbi wehanzvadzi wakati uchinopinda mumusha pane umwe mwana wemunin'ina wangu. Mwana uyu zvinhu zvekuti zvakatinetsa because at that time ainge ari somewhere around 1 year and a half up to 1 year 6 months ikoko. Ainge asati ava kutonyatsokugona kutaura, aingoita zvezvokuti tata but mota yainge yakatakura coffin rasisi yakati ichingonotsika pamunhanga, mwana uya akabva atanga kutaura. Achitaura iye ainge achiita kunge munhu anorotomoka, ndokubva azoti vhurai coffin rangu muone kuti mucoffin mangu munei. So mwana uyu akati achingoramba achingorotomoka, amai vake ndo pavakabva vazotora vanhu vakuru ndokubva vati inzwai zviri kutaurwa nemwana. So mwana ainge achiti mukofini umu hanzi mainge muine chuma icho chainge chakasungirirwa pagumbo rehanzvadzi yangu. Saka chuma ichocho hanzvadzi yedu ainge achitaura through mwana uyu achiti ndiri kuda kuti munge muchisunungura chuma ichocho, nekuti kana mukasasunungura chuma ichocho handikwanise kuzomuka ndichizorwa hondo dzangu. So vanhu vakazoti vavhura coffin riya mukoma, wanikwe kutoti pagumbo rasisi, gumbo ravo rekuright, painge paine chuma chainge chakasungirirwa. Munoona zvuma zviya zvinopfekwa nemazulu, ndo chuma chainge chakasungirirwa pagumbo rehanzvadzi yangu. Mukoma, zvinhu zvekuti zvakabva zvati confuse vanasikana ava. Kana vachipinda mumarelationships, ndapota mukoma ngavazivisewo hama dzavo kuti munhu uyu wavanenge vachichayisana naye mapoto anombobva kupi, kunyangwe nhamba chaidzo dzepachitupa, kungokepchawo madetails iwawo wobva watumidzira hama, because takati taona chuma chiya chakasungirirwa pagumbo kuti tinge tichibatana nemurume uya munhu akwanise kubatika, because kana phone number dzake hadzipindi, kuti tinge tichiziva kuti tinomutsvakira pai. Iye tainge tichingoziva kuti mukwasha wedu uyu anobva kuchiredzi. Takabva tazongosunungura chuma chiya ndokubva taudza hanzvadzi yedu kuti tainge taita zvacho izvo zvayainge yakumbira kuti tinge tichizviita, then ndokubva tazoradzika hanzvadzi yedu. So kubva 2016 iwoyo hapana kana chimwe chiitiko chakazomboitika chekuti tingati hanzvadzi yedu akazomuka ndokubva azotanga kuzvirwira. Asi ndinonzwa ndichigumbuka kana ndikafunga nezvayo nyaya iyi kuti murume uyu kana kuri kunzi ndikazosangana naye handifungi kuti ndinomusiya achiri mupenyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Apa nyaya yakadai so kunyangwe mukanoiripota munoiripota muchiti kudii. Kana muinewo zviitiko zvamakambosangana nazvo, zviitiko zvekuti zvakakushamisai, please uyai munge muchitiudzawo your own experiences kuinbox kwangu.